So ndokubva ndaidayirawo song yaiimbwawo aminozva vaitaura zvekunzi siyanai naye kuzodini indokubva ndadayirawo. Succession battles are at the peak in ZANU-PF. Factional battles are at the peak in ZANU-PF. Yeah, a very good morning to you all, members of the press. I warmly welcome you all to this presser, which I called for this morning. So I would want to thank you for responding swiftly to the invitation to come and cover this presser. I think the last time we met here was when I made an announcement to the effect that I was quitting politics so that I would focus on charity, I would focus on economic empowerment, and also focus on the anti-corruption fight in the country. But now I have to say to you, I've reconsidered that decision to quit politics. Why? Because I noticed that politics affects every aspect of life, including all the three things that I aimed to pursue. That's charity, economic empowerment, and also the anti-corruption fight. I came to realize and appreciate that the biggest problem that we face as a country is governance. We have a problem of governance in Zimbabwe. That's why you have a number of NGOs trying to help the poor, trying to help the less privileged, because the national cake is not being accessed by all, is not being distributed equally. So just trying to address a lack or a poverty without addressing the root cause, which is misgovernance, will be a waste of effort and resources. And also, I came to appreciate that corruption basically has been a problem and a thorn in the flesh for us as Zimbabweans, and now it has become worse, primarily because of governance issues. There is no enough political will to deal with corruption. And when we started establishing our organization, the Zimbabwe Anti-Corruption Citizens Task Force, we noticed that when we were sending our guys out to do a number of investigations or to gather information on a number of issues, they were encountering problems, mostly from those holding political offices. So we came to the realization that trying to deal with just access to resources, trying to deal with poverty, trying to deal with corruption is
issues separated from politics will not resolve the problems that we face as a country. We will be dealing with the symptoms rather than dealing with the cause. So it was at that point then that I decided to say, no, makudo haramwirwe mundaka, kusona panobuda nemanyoka sandikurapa manyoka. So we have to deal with the cause rather than deal with the symptoms. So I'm here making an announcement that I'm back into politics full time. I know when I posted that I'll be having a presser, some of my former comrades were saying, but by the way you said you had quit politics, and here is your response. We cannot continue to fold our hands while you guys promote things that are not in the best interest of the generality of the people. While you guys continue to do as you like everywhere, abusing your political positions, abusing your influence for personal gain and for personal interests, and abusing also some of the institutions that we also participated in molding and also in building. And I'm referring to the ZANU-PF party, where I was part of for a very long time. We have people now abusing that position because some of us had said, no, we are hanging our boots or we are leaving the political arena. And this is exactly some of these comrades want. Kuti vanhu varamwe, vamwe voti noti akubuda munyika, regai tinotsvaga ma-green pastures, vamwe voti ndaakusiya politics, zvese zvatanga taita, vamwe voti no, taakunojoina izvo nezvizvo izvo. But taona kuti no, hatigone kuramwira munda kumakudo. So ndadzoka kupolitics also because, pamazuva adarika nhanda kanyarara. But kungoenda kwangu kunoatenda heroes, ndagarawo kumaterrace sepovo, ndagarawo pari kuimbwa parufuka, pakashaurwa unodayirawo. So ndokubva ndaidayirawo song yaimbwawo, hameno zvavaitaura zvokunzi siyanai naye kuzodini, ndokubva ndadayirawo. Ndotoona ndaakutozumwa paipai, ndaakukuropwa, ndaakuinsekliwa kuti Tsenengamu anga ari apa. The next thing, vana Daniel Garwe vaakutoti ataka, vaakunditi ndaadhimoni, ndiri mhara patsetsetse. The next thing, vana Paradza vaakutaura zita rangu kuZANU-PF HQ at a youth meeting. But ini varume naandati ndasiya politics kai. So vana Kazembe, vana Machacha, kuShamva nekuGuruve vari kungotaura zita rangu. Munotaura zita remunhu akasiyawo politics zvaka akati ndadzitadza, sarai muite, but you are always saying things about my name. So I decided, okay, fine, maybe muri kundida back into the game. So I'm back full time and unapologetically so. Yeah, but before I get into the real reasons why I called for this presser, I would want to say, if you have noticed, we have gone back to the period between 2015 and 2017 in terms of how our national politics has been going on. Succession battles are at the peak in ZANU-PF. Factional battles are at the peak in ZANU-PF. Harassment. Matunga. Imari. Matunga. Matunga. No, it's okay. The journalists are covering. The journalists are covering. No, that's okay. Chinipa phone yangu. No, ndipe phone yangu. Ko urukubiri phone yangu. Ndipe phone yangu. No, you have to give me a phone. No, you have to give me my phone. No, I will cover live. You have to give me my phone. I know nothing about Mbudzi.
say what I want to say. You're not going to say anything because you're not down. You're down. So why are you disturbing my place? I know nothing about Munhu. I don't know. Who are you? Why? Who are and because they know Kutinasi, they have to send this guy. No, that's okay. So, fellow Zimbabweans, as you can see for yourself, these guys have said, no, don't push me to the corner. Because we're too much. I know nothing about it. I know. What too much to distract but it's your agenda. No, that's okay. So this press has been disrupted. I'm going to let you journalists know how we shall proceed. But this one they have managed successfully to disrupt it. So, but Zimbabweans can see because of panic. This is absolute nonsense. But all I can say is that those who have sent this guy, this tide you can't stop. This tide you can't stop. You Oh, 2023, 2024. You were the
No, it's good. People are streaming this live. But it's not going to work because there are a lot of ways to communicate with people. There are a lot of ways to communicate with people. I'm going to communicate with Zimbabweans. Thank you so much. No, so my issues are political. Just because but I come in no, I cannot stoop low. No, thank you guys for coming. But unfortunately, this is what is happening. This is what is happening in Zimbabwe. Because some people are in panic. So they organize a counter for this press. No, thank you so much for coming. I thank you. That's bullshit. That's bullshit. We know who are behind this. And you say it by yourself. No, this is bullshit. This is bullshit on how? You can't come here to disrupt the press conference. All right, Chimila going to be my going to pay the press. And we go. We have a example. What about the press of Mamaria? But it won't work. Panic. You can't panic at this level. Panic. I'm not going to you send the people to distract. For what? Why are you exposing yourself to this level? Thank you, members of the press, for coming. This is nonsense. Munotangira zvamusingagone. Pusha ye2030 yenyu toona kuti munosvika. 2017 they tried it pamedia center. But chichavazoitika. Today they are at it again. Purporting kunzi pane nyaya yembudzi. Zimbabweans are not down. Zimbabweans know what's happening. But I'll tell you before end of day, my disruptor panoka. But I'm going to say a message. There are so many platforms. There are so many ways to communicate. So Zimbabweans, I'll communicate with you. Look at the drama that is happening. Munhu anounza nyaya dzamunangagwa ounza nyaya
dzekunzi vanachamisa ani ndo waititi iwe 2017 uchiti hande kwamunanga saka zvapindira papi wadii motaura yako yembudzi ndo pacho pandikukurangaridza kandi kunyembedzera ngosiri kuziva For 2017 watibvisa bhodayo takuita zvachamisa 2017 tikamatindewe iwewe nhasi wakuti hauchandizive no thank you hauchandizive this is aiwa ini ndinambudzi dzangu matakishopu vanhu vakabhuroka mota dzikatofa vanhu vachikambendera iwewe mota yani anonzani tichocho maticha ese aikambena hauchazivi ndati maticha ese hauchazivi anonzani usanyevedzera udzunga udzava kuti anonzani ticho ndowaudzari kuti ese iko iwe kutanga usinga matakishop acho ndeani nani vaudza veiko apa ava vanga varipo ndichiura mbudzi dzangu vaivapo vaudzi vape information yesu usadaro uya mudharo wenu utanga upedzerana nesu zvikwereti zvedu ouya kuno ukozotanga kuita vape information yesu usadaro dzeninga usadaro vape information yesu usadaro dzeninga sure ndinoda mbudzi dzangu uza kunyaya yekushaya mabasa ka inopa vana kuti vatumwe zvinhu zvakapusa kudai so iwanipa mbudzi dzangu mabasa ndiri kuti handina but kombudzi dzangu wadzione mbudzi but dzangu aushandiswe zvekudai so my brother aushandiswe zvekudai so aushandiswe kudai so zvokuti even kana uine mudzimai nevana kavachakunyarira vachiona zvese iwe utori naye chindipawo nditoriwo mbudzi dzangu ndiregedze kurarama ndauya mbudzi dzangu tu I asked you how much is it iwe just buy my mbudzi handikuda mari unozononge ndoda mari stereki ingondipa mbudzi dzangu tu chienda unotora kufamba kwangu kufamba kwako ndiko kumaundawe auchazivi kune famu remunhu wakambenera tinogadzirisa ndati hande kudarwe ndinogadzirisa une drama iwe hande kudarwe une drama anyway gandi kunere munhu tsagai mabasa ako kana pane kushandiswa so don't do that amushandiswe kusvika panevo iroro kushandiswa nani vanhu senengamawakangana mambudzi dzangu vanhu vari kukushandisa senengamawakangana mambudzi dzangu vanhu vari kukushandisa vane maways ekuzotiza ndichitizeiko ndotiza mbudzi dzangu futi wotora mbudzi dzangu ndotiza futi pamusoro pazvo vane nzira ndati wotora mbudzi dzangu ndotiza futi pamusoro pembudzi dzangu sadaro ndaone utsinyi sadaro shama zvakuti kana kushandiswa kwacho iwe zviri nani uye ungodidzosera mbudzi dzangu woita zvinhu zvako zviswa kuita its okay unofanira kuti mukavharisa presa yandichataura nyaya yembudzi dzangu chete inini zvepresa nei mbudzi dzangu shamwari usataure za2017 hatingori newe kuti titi hatiregaenda munangako ukabva pamuna munangako tinozviziva zvezvorota but mbudzi dzangu ndo dzandingombotaura sofa only that mbudzi dzangu kuda ndepi mushe mbudzi dzangu uya unditore pakona first najason moyo pane truets apa first najason ya tsagai mabasa pane kutisora mambo reporter ngandipe mbudzi dzangu dzenenga mambo reporter ndati ngandipe iwe handakuya unoitwa zvemajournalist panapa ndandikuda mbudzi dzangu zvakwauri wakuda kutondiudza zvokuti ati majournalist ione mbudzi dzangu hanzi wakaripota here kesi yako iwe ndoripota chiko mbudzi dzangu munhadzo chimona iwonipa mbudzi dzangu type yako iyo ungaitawo kana mbudzi waniyo kana huku handiwakuona manje handiwakuona ini ndichiuraya mbudzi mbudzi zvazvakanaka nhasi ndokuva kundiuza kuti type yangu ingaite mbudzi munenge matituka ndati aiwa ndati nhasi ndataipi isingawane mbudzi sadaro that's okay my brother sadaro handisi brother wako kana usadonipa nhasi handisisiri tanga wanipa mbudzi dzangu mbondiurayira mbudzi tanga taiwirirana kana uona kuti umani batiri waona tsitsi mbezi afeya sadaro kana mumba mako handifunga kuti munowanika gonzo utaure nyaya dzembudzi manga muchawanike gonzo nhasi makonzo anoda muchawanike gonzo nhasi makonzo anoda pane muchawanike gonzo nhasi senengamusadaro no communicate zvamaita izvi hazvina zvazvinomboshanda ako handiti apedza assignment here no this is ZANU-PF doing this. The comrades came in mauya macomrades eZANU-PF nevamwe vesecurity just after he came through, so it was easy to know kuti atumwa nani, but and it's very unfortunate kuti ndopa zvaakusvika vanondituka kumisangano yavo. I had said ndasiya politics, the next thing vari kuuya or disrupt a press conference yavo kumisangano yavo. Handina right to respond because vakandidzinga. When I call journalists, this is what they do, stooping this low. It's very unfortunate, but I will communicate with the Zimbabweans. I will tell you how we will do this. For as long as ndine muromo ndichiri kurarama, I will say things that I have to say. Thank you.
Vanessa nipe for you mungaze myself. Yeah, and the best angle is but vamwe vacho there is no need hangu yekuti ndiva antagonize. It's not necessary, but they are still here. They are still here. This drama was not even necessary.